Mozisi aonekwa rimwe ramazuva Mwari vanoti kwaari ndaneta kufamba nevana vaIsraeri nekuda kweukukutu hwemwoyo yavo, iwe chitora vana vaIsraeri muende navo. Asi Mozisi anobva ati Jesu, Mwari kana mukasaenda nesu isu hatina kwatinoenda. Bati panapa tanzwa vamwe varume vari vapo9 vakashayikwa kana mumwe chete, akafungawo kuti Jesu zvaakuenda isu taakuzosara tega. Hino isusu takavinga Jesu hatigone kusara tiri tega Jesu achienda, kuda kuti Jesu kana achienda ngatiendewo naye. Pane vanhu vane zvivindi ana baba naana mai kuti Jesu anotovasiya kuti garai pano, isusu taakumbokwira kumakomo. Vakatoona vamwe vachiselektewa, havana kuita dambudziko nazvo, kana kubvunzawo kuti sei masarudza ava mukasiya isusu, imi muri Mwari akatidana pamwe chete. Handine vabereka zuva ranhasi, kana Rwanda kwavakasara iwewe, Jesu akaenda nevamwe. Ipo panapa patakagara kudai, pane vamwe vari kutopa matestimonies, pane vamwe vari kutoenda naJesu, pane vamwe vari kuitirwa zvakanaka naJesu. Iwe hauna kana zuva rimwe chete raunambobvunzawo kuti Jesu sei musingaitirewo neni. Hamusimbinzwa ndisine chenjere pazuva ranhasi. Bhaibheri rataura rikati Jesu anotora